ndakanzwa umwe journalist akanyararidzwa naJulius Malema kuti usaramba uchindibvunza nyaya dze12 years 15 years back. Unofanira kuita maresearches ako professionally semunhu ari journalist akangwara. Usaramba uchindibvunza zvinhu zvakaitika ndiri mudiki. Uramba uchikundibvunza izvo after 15 years. You are sounding now like an old great CD. Mairegerei kuzvitaura nguva yose pasina zvashavamwe izvi kana biti maimuziva. Zvino nokuti zvataurwa naJoji Charamba. Wamakaona Joji Charamba patumigwa mafotos pano Joji Charamba wacho akagara naShabangu. Ndobhosu mungaona kuudzira kuti biti arimo munyaya iyi. Muchiudzwa naJoji Charamba. Imi mutoti biti zvichokwadi biti aripo. Tese tinogona kunge takatadza. Kana makamboita first marriage mukarambana nemukadzi yeye, mukazorambana nemukadzi wenyu second marriage, kana kuti mukanetsana nemukadzi wenyu wechipiri, mubva manzi aiwa mama makwiki wakambonambana nemukadzi, saka ndizvo zvavari kuita izvi. Ngatite maresearch edu takangwara mhani vakomana. Zvimwe zvacho zvoda kungwara. Ukangoona chataurwa neZANU-PF chete chabva mumuromo yeZANU-PF kana kunzwa chinopembedzewa neZANU-PF. Taikuudzai pamatema dandati wanzaiwa kandai ndikagere mupini, kandai chamisa mupini. Politics dzoda munhu mukuru chaizva isai ngakiri muchindozekwa anzano uyo mwana kuti ndoda kuita giyo Monzora muchindozekwa Monzora nana matema danda paya. Those the same thing futhi zvamuri kuudzwa kuti maudzwa nana ngakiri wezano. You haven't done your researches. You haven't done your researches. So can I pass mama quickly with my researches in your right? Quite with the monotones what BT has done so. I can put on how many years from there? 10 15 years. Okay, let's come together again, we're a family. Munanya, go back and sit down and make my proper researches. Muzati refers no 15 years back. Asina professionalism isoso. Zaive zenguva iyoyo akatotadza nenguva yacho. Akatozozviona iye kuti I was wrong. Saka hapana zvekuti mungatiudza kuti BT has done this 15 years ago, then you think he is using the same tactic today. No, kana achida kushanda naShabangu is right because haana position yaanayo. Kana afuna kushanda naShabangu, BT is nobody. BT is the same like you. Tinotori nawana Blessing Chebundu wakatobuda muTriple-C muMDC vakatwa kuenda kuZANU-PF. Hatina kuita maissues avo, takangowasiya tikaita muvhoni nemusangano wedu tikareplacer. Saka even BT akanga afunga kujoinana naShabangu, isusu let's beef on our security nemusangano wedu. Let's increase our support to the movement. He's allowed to do so. You are allowed to do so as well. We cannot do much. Even if BT akatanda kuenda ikoko, even Watchmen nguva akatanda kuenda ikoko, ngaende. Izvozvo ndo zviri kutiunzira kutsemuka kwemusangano. Izvozvo mukasazvitaimira, ukatoona naJoji Charamba wakutaura izvozvo, motive behind is kuti musangano paite split. BT ainde nechimwe chaunga, uyo inde nechimwe chaunga. Iwo wamwe musangano vari kuvaka uchisimba, imi muri kungodhivaidana kuzasi kuno. Mukataona muchidzoka muchiti you know kuti BT anoparata so you are wrong. You don't know BT. You don't know him. Iye anofana BT is just free. Anofana kuti akatosununguka futi even kutobuda kuti ataura vanondosapota musangano unotorapota naPresident Chamisa. Izvo zvamuzivi. Imi munoona kuti kwai BT ari kushanda naShabangu. Pakudii? Chero BT akataura kuti Shabangu ndiye Secretary General musangano. Ichokwadi here, asi chokwadi nhema dziri pachena. Ende BT achine influence ipi musangano? Hapana, zviro zvakangofana nemi. Saka musamanyidziwa, musaredziwa, muchipusisiwa nevanhu vezanu ava. Imotomanya nadzo.
You are spending much time instead of defender. What is happening? Murukuto da kusaidana nekudivide. Apana chamunozwa chabitikana one.